Greetings. So today we are at Ottery Hyper and we are going to show you inside the mall. It's a small little mall. So without wasting much of your time, let's have it.
achida inzira pinda imurugare mukawana Jesu imimanyaradzwa pinda imudenga chisatira varwa daisaivana nauye kuna Jesu nyoresa izita mubhuku yeupenyu ukashaya Jesu iwe waparara tambura ipasi kudenga muchafara rino gore rino toimbira Mwari takapiwa chipo takachena moyo Jesu ndiyo sipo samukanyafara sewapiwa pito rino gore rino toimbira Mwari takapiwa chipo takachena moyo Jesu ndiyo sipo samukanyafara sewapiwa pito yeah. Munogona Jesu Mwari rumbizwe wakachema baba mandisire akabvunza Pita unondida here yes sir munoziva zvese vagumine vaviri pane achanditengesa keza naitsoka Musaremu chindiparidzwa. The night in the garden, Peter Cotania, Jesus put it back, proving he's God. Before Abraham, Jesus said I am. Fathers taking stones, want a stone God. Who created all of you the same? He is coming back soon, can we stop sinning? Tererai hamane samwari, tererai Jesu ndiye Mwari, chikumbiro siana inemari, bave nayo amuzo parari. Okay, who is right here, taking my fears, changing my gears, having my gears. Achauya one white horse, munondo wake ovira moto. Achauya wearing robes, maziso wake ovira moto. So, ladies and gentlemen, thank you so much, and that was it for today. Until next time, goodbye.